Military touch. Alafu na Silva ni Phantom neniwo Gogopili uyiwe kunazaleta kabelekwa mudanga aida kula iwe na mambo elodi asizoka kona nganga mulapu achida kusaziwa kuti ndiye shumba eludzi lwa Juda Jesu ndiye ega musene iye ndiye ega musene anokutola apa okuyisa apa okupisa apa okutola apa okupisa apa okuyisa apa Jesu ndiye ega musene pula mani selecta apa pamashule apa maibala atika njiwa ndiani itaimushe ipa apa mazinzo aka ati sikuimba zinthu zekunze tili kuimba zemuchechi manzwa ili dimu chete Gogopilika nili kukubigainda wa muli kuita kupinda nemo muchiwa kulira iwa wao anashika budula wa amatusauza wantu awa muli kuita kuwakulira mumajenele awo mu mabidi awo muli kuwakulira muli kuita basala kanaka asi inu ndishamisa mchinu wani maibalata awa amaibalati muli mushemushe imini wane dimoni awa panoitwa zvese zvinofaza munenge mwakangosamwa mwakangosuluwala munenge muchitamba nenge musiri kuda muri kuita kumanikiziwa chii chinoitika apanda apa pane mai awa patoli nechidhimoni chine nalo apa vari kufanira kunamatirwa handiziva angu kuti vachanamatirwa neani asi pari kutoda munhu ari very powerful anowanamatira ivava handisi kuda hangu zvekutaura handizive kuti chii chamanyanyoona pandiri asi handizvidi zvamuri kundiita imuriona uri kuda kunamatiriwa iwewe wanza iwewe yowe ndisiyei hakuna kuti ndisiyei ndanga ndimboline nalo izo uri kuita izi asi nakadzenda kweprofeti Chinyunyu ndiye wakandipeza dzungu lese ilo ndaiita shuwa wali kutoda munhu ane simba sidereki saka kana muchiti mimi profeti Chinyunyu wane simbaka vanofanira kuenda yes vari kutofanira kuenda especially apa pane prophetic fire night iri kuitirwa kuChinoi uko kune mapastors vari kuhosta Luka netatenda Petros ndiye vari kuhosta ikoko asi saka tiri kuti isusu prophet Edward Israel Chinyunyu vachagara vari kuChinoi musi weFriday uyu uri kuuya uyu Friday 23 August 2024 saka tiri kuti isusu prophet Chinyunyuka ibeula lewaloyi ibeula futi lechihule ibeula leulombe saka kana uchingofira wega kuti zvese izvo ndataulaka unazvo please handiitese kuChinoi musi weFriday 23 August pamapanga yapo 1 July after Christos along Chegutu Road imomo muChinoiyo kana uchide kunzwa zvakawanda tichaisa namba dzekuti mufone munzwe kuti inini dambudziko langu linopera iri asi tiri kukuuzai kuti matambudziko yakawanda yanoperera ikoko saka please inini nanga ndine matambudziko asi akatoperera ikoko nanga ndine nalo kainini asi zakaperera ikoko nalo zisina basa apa izvo so ndingoline nalo zine basa chete saka tiri kuti ngatisanganei kuChinoi uko musi we 23 August 2024